kana kuti zvakangofanana here zvaitirwa vamwe vanhu kana kuti zvinoitwa zvokuti mwana anoitiswa bonde akasungwa makwira pfuma iyi Mukwasha uzere mutaura nate zvakwaruda pfuma yavo Okumbira basiro atazoramba bandurori mwana wa sikana sikazozira muno mudara azvi muna munongeji sikazozira muno mudara saka ndazira muno mudara ndokazo ndasikuitsa kumasuro ndawena munomo yesu chemo zvakatinazo ndakaenda kapiwa mwana sikanza Hans. Wala pfuma. Zvikwazi vako vaifanira kuenda pawakaroora bhonzi vakakura dzinza ratokura. Unobuda zvino mitezo wako izvo. Unonza zvino. Wazani. Anzviri kwa. Wawarura kwani. Ndoti anga kumaya. Kuwesa nguwa. Ora tiba kundamu. Pfuma womundo kwa basi tabudazirawo. Era ni mwana wakandilambira kudara kusaku kungeo ndabata one mamesage kodi mamwe kuya dara zvino isasangazinyaya iyo zvoimo zvonya kuchigara manapirwa mudzimba umu urikana maripakations anezvi iwo wadai wakati paukabata mudzimai wako ane chikomo wakainoudza sadomu wakakwira dai rako Ani wazona zvizwa iwe ndora ndingakuti munhu akanaka sei pasiwa iyo ikwanzisa zvichikomba zvakatopera hakusina mukadzi iyo takutomboda kuti utosheneeko wakabvise chi tokutoendecha udzingaramba chikotenderera chinotenderedza zvamudei zvine ungabva muropa beka Mombo wapi? Ini kan dokumen mau bersama kan? Hah? Ya, dokumen. Belum kan? Hah? What? Jo chano karumuna. Ya? Ini mau bisa itu. Ini baik jadi ini. Yo main. Itu sendiri lah. Asal tidak. Cuma yang boleh. Nari. Ini saya coba baca apa cuma. Ini kan juga kontrol kemarin itu. Belum bicara majelis. Ini tak saya bahasa apa dulu. Dah orang yang kerja sekarang ini udah sudah bahas. Balik. Wah ini mira udah sudah besar. Mana sudah apa udah ini. Nih. Cium yo. Ini saya tengok pada mobil. Mana mobil 5 car. Ini saya mobil 2. After 2 months, then umba one month before, what is number 2? What's the business? 350 more. Number. Nggak ada mau Surabaya dan Mukadzi. Itu apa? Ayo, di dua lu semua ada sekolah, semua Akanditadzira.
munhu waigara naye anga ari hanzvadzi yako angari madzimai angari madzimai ucharira nawo kodzero kuti uroore kuroora asi kuramba asiwo andikakanisira iwewe wanzi wakatangamire vati zvawakatadzirwa dawakauya kuno kudai ndopanoda kuvhunzira kuti chikomba unache chakonzeresa ndingori ndamba dzakanokayauzira kana wachitsvagawo otipa nhamba tinomusunga iyi yakapava tokuipa chienda nosei ini naitiudza zvakumbira nguva kuti tumadzimambo kuita mazi zvinongoita gentlemen isu tinongopinda kufuma yakatemana mabanana usaziveukabamwe mvura yanayo chienda nosei ndingakuti zvokuita chienda nosainira topedza nei kuda kufungirwa kuti makumana muda kuita senetare manzwa madhesi atsanangurwa noyambicheka